Vice President Kembo Mohadi currently spotted in Malawi for a church ceremony, sparking speculation that he may meet his spiritual mentor Shepherd Bushiri for the possible presidential anointment. Azvipere mushe muri Zimbabwe masvika ari kubuda panapa nevakomana vanofambira nhau vakomana vezimu aya vatori vachiti aiwa Vice President Kembo Mohadi vanospotewa aiwa kunyika yeMalawi aiwa padhisi zvozvamunoziva kuti aiwa ndo kuna Bushiri pana pavanenge vachilinga nethis situation yenyika yeZimbabwe tikuona kuti aiwa nhau yesuccession dispute kana kuti presidential race aiwa iri kutsviridza iri kutonga sana vana masvika muda nyuko pana vanoripo subscribe or like turn on the bell kuti pinda muigwa muchinzi. This visit draws parallel to 2016 when Mohadi, then the state security minister, received a prophetic anointment from Bushiri, who foretold his rise to the vice presidency. Mohadi's ascension came true after the November 2017 coup that deposed the late President Robert Gabriel Mugabe. According to the state media, Mohadi is in Lilongwe to participate in the centenary celebrations of the Church of Central Africa Presbyterian CCAP. Mashoko ari kubuda panapa ndani kaubatira muri Zimbabwe zvinonzi aiwa mugore 2016 aiwa kuri kunzi vakomana ivava vana Mohadi vakatowana aiwa eprofesi kunzi aiwa achaita vice president wenyika yeZimbabwe. Saka pana pavari kumuona adzokera zvekare ikoko kuMalawi vari kuti aiwa since pana pari kuita gakava vakati makakatanwa enhau ye2030 kana kuti pa2028 zvichamira sei kuti ndiani munhu achazotora kana kuti achazosucceda mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Ndoko kuna zvari kulinga vachiti aiwa mukomana anenge ambodzokera mumbono anoindiwa achimbonozodziwa anyasi kunzotsanangura kuti zvinhu zviri kufamba sei, ane mukana here wekupinda. Mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chiona nyika yeZimbabwe yakasangana aiwa nekugeda kana kunetsana kuri kushungurudza vanhu. Pira comment section yedu musaka no subscribe kulike wanja turn on the bell icon.